vu ayaya ayaya ya Tipeiwa mwenje pio Tipeiwa mwenje pio Pasipane rima Yeah Yemeni wo Varoi havana piro mumba Iwe Nasi makabatireko muri Zimbabwe Icho kwadi muri Zimbabwe ndapinda ndiri mukati mekubatira ndokureba ndiri mukati mekutekura zviri kuitika matima nabotsa nyika ino ndinadzo dziri kupisa muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba ndikati mekutireba ndapindira ndiri mukati menzvimbo yandinoshirira kuti chakuto kuna sabhuku akatora musha mushure mekunge kuna baba vane mudzimai wavo nevana vavo ndati pamusha apo pange pari kugara mukati parikugara baba nemudzimai wavo vana vacho vari kurarama vari mukati memaguta vari mukati mekusevenza mamwe mabasa epamusoro vasingave kuzomborima bari chokwadi chiripo nechekuti pamutemo unoti izvo munhu kana achinge apo aine munda wake kana kuti stendi yake asi mhuri yake ndoiniwe ichienderera mberi nokuti baba vanenge vafa ndizvozvo chaizvo kufa kwakaita baba kwakasara amai avo vandorarama neurwere vakatosituruka zvavo dzakanzi izvo vanofanira zvavo kuti vachiendawo kumusha kwavo sabhuku achibva chiedza kuti kana mai akuenda kumusha kwavo stendi ndiri kutora zvisine munda ndozviita zvangu ndokudetsera nevana kusvikira vanetsana Zimbabwe pacho paita kuti igouya pano ndo panoda kuti ndikutaura amai ndezvimbo zvezvimbo zviri pachiguru okay ndoramba mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekureva ndopindira zvakare mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti iyo chimanimani mukati menzvimbo yechimanimani musi watidya musi wechina last week yaenda kana mukati mukisa muipedzesa ndiri mukati mekutaura mwanakomana anove murume ane mukadzi nemadzimai maviri akasvika pakuzvidambura mutezo wake ndokumhanya achienda kunonhera pachechi ndokutanga kudya mutezo wacho asi ndine urombo wokuti nezuro pakuseni akabva shaika zvaita kuti nditaura ndichakudza kuti chii chakaitika right paka ndisingapedze nguva toenda kusenda kwechembere epatoni pake chamira secheko epweth mhuri yeZimbabwe rekandireba ndichiti izvo paita murume ari kuchema ari mukati mekuungudza misodzi akachiti izvo kana tichifamba tiri mukati mesango tinogona kusangana nemukadzi tinogona kusangana nevakadzi isu sevarume ndochokwadi chakatira kuti tisi tinokombisa madzimai okay kana adavira kuti ada zviri pamutemo kuti madanana zvigoyo zvakarongeka ndakagara ndikaona kuti handingagari nemukadzi ega ndisingazivi hama dzake mutemo unoti kana uchinge watora mukadzi madanana kuti kwenzi kuroora kusvika kuhama yemukadzi kuti vantu vako kaberekwa mukadzi uyu naiwo zvakare mukadzi waenda kwakaberekwa murume panosangana vanhu ava panobuda chinhu chinonzi rudo nokuvakana ichokwadi danyora chiwiri pinifo wakachiwemba kemenikyacho saka nditi sei tizimurani Zimbabwe murume uyu atora mukadzi wake ndokubva vagara vese ndokubata semurume ndokuwana semurume mudzimai toda kuziva hama dzako ndakuchida kuendesa zvinoratidza kuti ndini ndinewe roora svikanzi baba mwana nditerese ndinzwisei wangu rudo ruri pakati pedu shoko ramateuro rakanaka ini ndakakura chichengetwa naamai vaamai nabereki vangu akafa gogo vari kupi svikanzi vari apa nyaya ndiri kutaura iri paepatoni epweth pake zvadaro mukoma kb mukomera ndokubvisa mari yake inokwana kuita iyo 2,800 years 2,800 years dollars okay ndomatauriwa baba wamunoka seiko rozima roge the 6 minutes ndiri mukati mekuita dare iri mukoma kb anga aripo tafamba kuenda panzvimbo iyi achiti regai ndikuratidze ndipambi pamuri kushevezwa pane nyaya iyi ndobva ndasvikapo ndataura nyaya yemukomana noti iye kuroora hakuna kushata posho kuroora ndokuda kukudana kuti uye kuzonakirwa nemabhisira ndi kuita mari but kana ndada apa chaita kuti kushevedze panapa ndechekuti izvo nyaya iyi yazoipa chii chaipa apa chisina roora rakanaka chiinai baba mwana mukadzi ane pamuviri murume uyu paakaenda kunobvisa mari akaenda kwambuya kuya kwakachengetwa mudzimai wake ndoko akanobvisa mari dzake uyezve kwakuna vamwe sekuru vekuchichikuru namatwavo vachinzi ndo sekuru vake kwozoita vamwe vainzi sisi vainzi mai guru baba pati ndinzwirei right muri yeZimbabwe inzwai vanhu vandiri kutaura nokuda kuita tiri ava pakabviswa nehembe dzaumai pakabviswa nembudzi dzemasungiro ndobe kwatobviswa zvimwe zvokutopfeka zvinoratidza kuti ambuya vakachengeta mudzimai wangu kusimbisa ukama makaita basa makandizvarira chigagaigwa vabereki pavakafa makamuchengeta kusvika nhasi ndimuone
rudo rwangu raperera pareseka mbuya ndinokutendai nezvamakaita pakubviswa apa vanhu vandataura kuti mai guru vanhu vandataura kuti mbuya amai vamai munhu vandataura kuti iye sekuru wekuchechi hapana kana hama hwaniita yakimanusikano vese vangori vefeki dzanga dziri hama dzekuharari akazoziziva sei murume uyu Hallelujah, simudza mbadadirove pakatsikatsika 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 Nyoroshi wiri pinifo Pioro Robaiti sipaini for the pizza di pro Fala tu si pekisha di buturai mambo Waka chuemba kimiliki asha Simplicity Horomaiti Nyoroshi Rigidi Amai mwana ndoda kuti mukuenda kumbali mukurutenga zve kunovhurwa mabhero okay muchenoka munofana kugara makachena ndizvozvo vabva kubasa vatsoka ndope vakunosangana nemwe murume anotsvagawo vakadzi vekutenda kurudo ndokukwatiwa shoko mukadzi ndokubva ada kuda kuti murume achienda kubasa chikomba chaudzwa kuti vandira kugara navava ndisekuru vangu weine benefort yanyoroshi chikomba chachopinda kumba mukadzi aita kuenda kumusha kwemurume chikomba chachosevedzwa kuenda kumba kwemurume chidzinorara ikoko murume amene zvakaita kumafoni ndokuona mamesejes nezvese achizviona kusvikira chikomba chachozobatwa chiri mumba dhenyoroshe sese kubata kudaisiwa svikanza ndinachendaiziva ndaingoti anotenogera nasekuru ake chikomba chisikuramba chiri kubva mazvese bata nechenedesei ndaiziva ndinopasando nemaoko kumurume akabata mukadzi uyu atori nevamwe varume vanochenda kuda kunorohwa maoko nemabhutsu amudenga achisumuka bati vakati pamutemo wedu atitongiteka ndobva vamira so iko zvinozvi ndokusvika patozobuda kuti murume wangu rega ndikudzwa bereki yangu ari pakati murume ndokudhraivha murume ndokukwira bhazi ndokuenda kumusha kwemurume ndokuti nobvisa $100 achiti ndimamai zvikanzi tiri vapenyu izvo vakadya mari ndivanani so murume uriko zvinozvi vanhu vamukadzi ari kwakutogerwa kunjenga ari kushavadzira achiti mhuri yezimbabwe ndibatsirei mari yangu ndofira kuipiwa nani kwandakaroora kusiriko kwandakaudzwa kusiriko mukadzi akandiudza kwefeki wangu hapana chandichagarira rudo naye munhu andicha rudo nevamwe zviri pachena akandipa sisi vake maiguru akandipa vasekuru akandipa mbuya ndo vakadya mari yangu about $2,800 yakadyiwana nagogo harare yes maiguru harare right nasekuru harare ndo vakadya mari yangu anofanira kundipa mari yangu ndiani vateziro chachiwo ndakatozovaona kati tine urombo sori akatobvisa $100 kuti $100 emabayo anababayo ndokumbira kutaura nemi ndikuzivise kuti ndozvakaitika ndaisaziva nekuti ini ndaida kuratidzwa hama but ndakaratidzwa siri iwo mushure mekuratidzwa hama dzisiridzo murume akabvisa mari yakawanda kusvika pa 2.8 handiti US dollars achibva atanga kuita zvechikomba futi mudzimai uyu chikomba ndokubva azobatwa kubatwa kwachikomba ndokwakazoita kuti kuzobuditsa kuti mukadzi nechi hadzisi hama dzake mukadzi uyu ndobva asimudzirwa zvinhu zvake ndokunogadzikwa pamba pambuya ava mbuya ndobva vakatizvo iwe munhu wakuya naye panapo uyu handina kukamana ini taingoita kuti mari ite sei ipinde izvo zvambuya vekuita zvinhu zvine murume wavo murume wavo vasina kumudza kuti ndinodyira umwe munhu mari semwana wakubereka vangava vane nguva yakareba sei vakugara vese gore vane gore vese endi babesabyo mataura kuti mudzimai uyu paakaenda kumbare kutsvaga kanditi kubhero ndo pakasangana nomurume akakandwa shoko akabvuma akatoudza kuti kumba ndinogara nani nasekuru munhu akamubvisira mari ndiye sekuru mai sekuru mai
vedare 0713-938-538 ndiri kudzoka ndichiverenga mamessages enyu pari zvino nditendereika timbonzwa nhau ndiri kuitika nkati nakunja kwa dziko raZimbabwe kuburikidza kana mfeso muntondi watonga pabodzi kana nambi ya nthawe musadaro please munhu ari kuchema kwa mari yakaenda kai murume akaita dzungu ndakambozviitwa but handina kuzobvisa mari because amai nyakubereka mudzimai ndivo vaida kubvisirwa pfuma pachavo saka zvazvisina kujeka chikonzero in short amai vemudzimai vakabariswa vana 3 nemurume wemunin'ina wavo so pakagarwa dare pakaitwa bvumirano kuti munin'ina na ndiye achamira saamai vevana kurorwa kwavo hazvidi dzungu guys munoshandiswa inonzi Medias Dube wachibata mushe baba Isabel murume akaita dzungu ndakambozvitwa but handina kuzobvisa mari because amai nyakubereka mudzimai ndivo vaida kubvisirwa pfuma pachavo saka zvanga zvisina kujeka chikonzero in short amai vemudzimai alright vakaitiswa vana 3 nemurume wemunin'ina wavo so pakagarwa dare pakaitwa chibvumirano kuti munin'ina ndiye aizaumira saamai vevana mukurorwa kwavo hazvidi dzungu guys munoshandiswa ndinonzi Medias Dube baba Isabel muri kunzwa kuti hakasike kutanga pane zvakatomboitika kune vamwe vanhu munyika ino yeZimbabwe rekatinzwe murume uyo ngasungisa vanhu vese vakadya mari yake right ngasungisa vanhu vese vakadya mari yake imbabva idzo ndinonzi Cressy Tapata ndiri kunoku kuHighfield baba Isabel mati kudini pane shoko rataura nemurume kuti azvidi dzungu hama munogona kuchirwa mari yenyu ndinoziva sei kuti iyi ndio hama yemukadzi wangu ndiani ane kodzero kundiratidza hama dzangu ini murume nemukadzi kanicharoorana hama dzangu kuti mukadzi wangu adziziva noudzwa nani yes anodzwa neni inyiwo kuti ndisedze mukadzi wangu ndodzwa nani nemukadzi wangu saka apa kana ndaudzwa nemukadzi kuti ndidzo hama dzangu ndofanira kuti ndiite sei ndadzungura ndinenge ndapinda ya pakaipa murume wokudyirwa mari nechikwata chemuHarare marwadzo ko iye airoorera vanhu nekuroorera munhu asina kumboudzwa ruzevha rwake sei sori wangu chitanga zvimwe ndinonzi Silas muberekwa anditi aritotaura kuti akataurira murume kuti vabereki vangu vakashaya ndakakura ndichichengetwa nagogo vacho vatori kuno kuEpworth ndiwo ava saka panga pasina chikonzero chokuti vadzike akakuenda kuruzevha kumusha nokuti gogo vanga varipo vakakura vachichengeta kamuzukuru inonzi Harare welcome to Harare hamurarwe rekatinzwe baba Harare vanga vasipo here baba Harare vanga vasipo here apo papfuma iyo ndinonzi Paul Dlamini Bulawayo kontutu uyo murume wokuchechi hanzi havasi baba Harare here rekatinzwe 0713-938-538 anofanira kupiwa mari yake nagogo vakatambira mari baba Isabel mati imimi murume wagogo vanga vakamira sagogo vemusikana airoorwa uyu anga singazizive kuti ndochikiribiri chakaitwa yes murume ari kutaura rutoti baba vanga vasingazive chikiribiri chako uchimenze ndeimwe nyaya zvakare yatove ikoko iri kuendera mberi nokuti waipano pakadyiwa mari majasi akabviswa amai mafukidza dumbo mbudzi yakabviswa nezvimwe hembe pamuchiri nemari zvakatorwa nani nagogo veHarare anditi vakagona vanhu ava vanga vari mudhiri vese ngatienzwe 0713-938-538 hai kanyemba icho chakanyanya rikiti bvu hamuna kunyora zita renyu kuti muri kupi baba ava ngavataure chokwadi avo mai chigomoka paHighfields munofu murume uyu wekuEpworth hasa chokwadi here ndipo panonzi pati vanhu chedu kana muchinge madana tangai maenda munoona kumusha kwemukadzi kwemurume mozobvisirana pfuma ndinonzi maicha Gomofields baba ava ngavataure chokwadi pakaipa Petrosi Mukumbuzi paHopley Hambuya Harare chinodzimba icho ngavadzose manake emunhu hanzi ndimutroka zhombe yese nevatsigiri vose vekuzhombe boosters ndagonere
Boosters muvarovera kakambo rwaiti kubva paalbum Rudo Rwashe kaPetrus Mukumbuzi Magwenzi and Zhombe Boosters. Song inonzi sipiwe kana rufu kana kuti sika dzedu ndikaiwana mukoma wangu ndinokutsudzurirai. Alright, mai makoni vapindira ndo message yedu yekupedzisira. Tobva tanzwa kuti ndidzipi dzimwe dziri kutrenda muchirongwa Bosho ngora segment. Hanzi kudini kona mai makoni ari kuti KB na Kule Bosho murume uyu aifanirwa kakudzoserwa mari yake neivava vakaitambira rora naiye mukadzi wacho wakarora iyeye vakasamupa ngavasungise madhiri avakatoita ekutsvaga mari uyo nehama dzefeki idzo atori matsotsi ayo. Ndinonzi ndimai makoni ndiri pasengeza 1. Murume uyu ati aendere kumapurisa kunoripota nyaya yake. Inyachiri kumapurisa isiripo paAirport police station. Alright, even pandakatosvika ipapo vaitobva mukutopesana nepolisi kuenderera mberi itori mumaoko emapurisa. nyaya iri mumaoko emapurisa. Itori mumaoko emapurisa. Gogo ava vari kuzivikanwa here pavanogara vasati vabva. Ava vanozivikanwa. Okay, Vanozivikanwa. kuti mukadzi uyu ari kupi kutaura kunoko. Arimo muAirport but ari kumwe kwaakutogara kusiri kumba kwemurume uyu. Vaiguru vaitofonerawo zvakare vachitotserwa navo komba chinotofonerawo zvakare vese vanondofonera vachidaira mafoni avo. Foni yange iseti zvinonzi yange iri yemukadzi but dzimwe dzenguva inoita Inomboita pamwe i10 weki yemuZimbabwe. 10 way. Delight Training Center ari atodirewa mari amuna hobo mari yatoenda na Mwazantanda peno. Ati na Boyd Bonyongo Zwanete mkazi uyu wakuAirport ni mbavha. Mkazi mweyo na anzake adira mari amuna azinji mari iyo yatoenda na Mwazantanda akasikano kuno kasirike kutanga Baba pati bisati maenda kule. right. Sezuri kutaura Anzi Boyd Bonyongo Zwanete ngoda kuti vaende panopasiswa rotsikira kuti maprofiti kana vana godobori. Apa ndangoti nditaure munhu uyu irikwe kumashure ine kumwe kwaakamboita ndokubvasiya mukadzi ye Boyd ane masiyo emwe. Boyd inzonzo zviri kudairwa na Bozhongora ari kuti ichokwadi mudzimai uyu panezvakatomboita kumashure nyaya yokudyira varume mari nekumwe pane kumwe imwe wanano zvakare yakabudwa ichibva yangoruwa on the run. Regani kutora vaviri mameseji acho awanda kani. Okay, regati inzwe kuti ari kuti kudini kwamuterere akanda meseji iyi KB na Bozho ticha uye wekurara nemwana kuAirport yakazopera sei. Ndinonzi Lloyd Gwandure ndiri pana Lighton Road apa padhuze newe ndimutsoka tete vangu my memory Gwandure na mukoma Diva Ganya upfu baba Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndokutendendera ngaridzo nyaya yekuAirport yatisha vaya vakapinda mukati ndokubva vatongwa ndokubva vapiwa makore asi ari paground yekuti vari kupika 14 years. 14 years kuti vakuru 14 years mushure mekuoneka zvakare kuti imomo Airport kune kumwe zvakazvibata-bata zvakazvamboitwa zvakare but dzavari kupikeko zvinozvi i14 years. Amai nababa vakatsurwa kunzi kana kuri kushaya zamai kushanda zvinoita vamwe vanhu kwete kutengesa mwana. Okay, munenge muchina support dzake saka amai nababa vakabudirira vari kunze ticha akarohwa ne14 years. Akarohwa ne14 years. Okay, pakaipa. Regai kati mbotengwe akaroorerwa kumba kusiri kwehama dzake. Pandipedza ndepekuti asangana nemurume akamupfimba kumbare achibva ati don't worry ndinogara nasekuru vangu. Apo sekuru chindo vakaroora kuti kumunhu zine hama yavo kunogara nasekuru vako. Baba Isabel ndine murume anonzi Philip uri ari pambari apa right anofambidzana naJoram Nefenyero Mafumbidzi akagara gari kuti kuronga amai vanoronga but ameno ndiri kuona asi mukoma KB akuzi kuba here haisi mhosva yekuba here kuba vanoziva mutemo tibatsirei kane vanoziva mutemo mainzwa kanyaya iyi yepaEpperton Park munoti kudini pfapfaidza chimwe Zimbabwe yamirira. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza vagari vepaguruve ndiri mukati mekufamba mukati mekusofambira nyadzoti ndiri mukati mekusvika ipapo murandarume akafira kumba kwegirlfriend ndiro zviziva pane rufu izvezvi ngatifambidzanei muri vagari vekuguruve ngatifambidzanei ndochiziva chiriko vagari vemuHarare vamwe baba vakafa kune mwana kutomanifesta izvi kuti tisu taita zvinhu izvi amai ndo vanga vakabata tochi chiri muHarare
aiwa ngatifambe tese chiriko Zimbabwe ndapindira ndiri mukati menzvimbo yepaChegutu yenange ndiri mukati mekureba pamusoro pekuti Sabhuku akatora musha wemunhu atora musha wemunhu kudaro vanhu vachibvosvedza kuti kwete Sabhuku mungatore musha wedu kubva 1968 baba vachita mutero wemunda pana pavakavaka pane imba ine 4 rooms dziripo ipapo asi Sabhuku vachivedzera kuti izvo ndine ndinotonga ndine mukuru anogara munomu anoti inini kana ndichiri ndataura inini ndatonga ndatotonga kuti kana mai venyu vabva panapa baba venyu vafa vana muri kwamuri ikoko hamuna kumugara vaya kuzorima kuro saka ibvai panapa muri simbe hamukwanise kurima munje ndakutora stendi ndakutora dheni olosho vakachiwemba keminiki yasha wamukaseiko lulu baby morini chekenya vakaveda chimuti ndonga nofambidzana mukoma kepato na agogo mai hopu mukati mediteum right vakaro mukoma kp wani mukomana akashivedzera akati kubasa kwangu ndiri lawyer asi Sabhuku andikushandisire mutemo mwari wandinonamata achaita sokuda kwake vadzimu vekwangu achaita sokuda kwavo Sabhuku amudaro ziya kuti muri kutungamirira mhuri dzakawanda dzese mukadzibata mabatiro matitingaita sei ndokubva mainputs asvika zvikadzibva mainputs hamupiwi muchapiwa seiko imimi hamuchisiriwe munomo hamuna munda kai hamuna munda munda watorwa Sabhuku ndikubva agara Sabhuku vakabva vaisa muzukuru mwana wemunasikira kuti ambosinogara pambapa akutoshandisa bedroom yei vakutopinda mumba kutobika patopamba pavo Sabhuku ndokungoita 1 month chete ndokubva vatora muzukuru uyayo ndokubva vamuisa kumba kwavo nokuti musha uyu wakanaka kudarika kwa Sabhuku achibva shinja kunogara ivo Sabhuku maitiro angu ekutora misha yevanhu Sabhuku vakutogara kutomuka varipo muti wakanga uri pambapa ndowakutotirwa musangano womurani maSabhuku watosungirirwa bhera wokurovera ngongongongo nhasi pane musangano panapa pana kuita mazuva mwanakomana achibvatizo Sabhuku pane zvimwe zvakasara ipapo zvatoda kuzobvisa tine pangu patakapega mukati menzvimbo tikaisa hoko dzedu kuti tizovakira imwe imba mudhara inodarika iyi saka toda kuzobvisa hoko dzedu hatirambidzwe okay hatina kuya kuzogara but tiri kufamba tichitarisa kuti hakuna zvimwe zvakasara here zvinoda isusu chamatora isitendi neimba yenyu nemuta but chava ipapo mukomana ndokubva asvika nevanhu vanokwenda kuita 4 ndokutanga kupinda muyadhi vachitenderera vachiita sei vachiita sese hauna chisimba ari kunhonga ari kuti aiwa tiri kunhonga zvinhu zvedu zviri kuenda hapana akaziva kuti zviri kunhongwa nezviri kuiswa nezvipi vakatenderera varimo ndobva wabuda vachibva enda so vakomana ava makapanda kukomana kuna kuti 3 nevakadzi 2 vese vakakwanisa kuita 5 vakaswera vari pahedha pavachingotenderera mukoma kebi vachingotenderera ndokutotenga doro ravo vachitombomwa vari pasi pemuti vachiti akuvira kwezuva ndofunga tinenge tapedza kuona kuti zvimwe zvizvo vaiti kana vakaona kunyange waya vainhonga nezvimwe zvitanda zvaingonhongwa kukunzira ndezvepanapa izvi tikuenda nazvo pakasungwa zvinhu zvakawanda zvimwe zvinenge zvimachira zvimadhende zvinongonhongwa mumunda zvimwe vachingounganidza vachiti tiri kuenda nezvimwe zvedu achatsoke ndobva vaisa mota ndokubva vaenda zvinhu zvakaitwa uri musi we3 china chishanu Saturday manheru vakarara ndokunzwa kuti mumba mavakarara pasi pefloor pari kuridzwa ngoma vanhu vari kutoimba ngoma dziri kuimba pasapa hei kana iri rubhena mai werubhena adamanamgadzanopega aherubhena vanhu vari kutamba vari kuimba vari panzamo hei vari kunzwa dziyo dziri kuchinjaniswa pakamboitwa dzimashavi pomboitwa dzejese pakazoita dzedinoitiva semidzimu mukuritadzero mwana waSabhuku apa ndokubva abudirwa mwana akabudirwa waSabhuku mwana musikana akaroorwa akatobva kumba kwake achashenya kumba kwababa vake akarara mumba ndobva abudirwa mushure mekunge akutodzwa kuti pari kuimbwa nziyo dzimashavi ndokubva abudirwa so vaiti pakatanga kuimbwa vaiti vanhu budai mumba voenda panze nokuti munhu ari panze aisenza zvinhu izvo vaikwanisa kunzwa zvinhu izvo vanhu vakanga vakarara mumba mudzimba dzavo vonzwa kuimba kwekwe voti vanhu budai panze vakabuda panze vonzwa so vanhu vanga vakuona kuti waika mamwe mazuva vanhu vanofamba kusati kwaedza bebe vanoona kuti Sabhuku vanenge vakarara panze Sabhuku vanoda kutaura nevanhu vakawanda kuvari kunarirei panze kusvikira ngoma dzaakutodzvuka nemanext door kuti kupamba pari kuridzwa ngoma but vanhu vakabuda panze avaite sei havazvioni mwana waSabhuku musikana akaroorwa
anga asinya kubabu ndokubva abudirwa. Paakabudirwa Mukoma KB aitaura achiti ndini Nengi waitaura ndo baba vepamba apa vakafa. Vanova ndo vane musha uyu watorwa naSabhuku achiti vanaibva panapa. Mwana uyu aitaura achiti ndinonzi Dengi. Baba ava vane rudzi rwavo ruri muno muZimbabwe rakasiyana nerwaSabhuku. Okay, isiri shona. So mwana uyu anga kutaura nelanguage yababa vakafa apa. Kana iri Ndebele anga kutaura Ndebele. Yes. Kana iri Tonga anga kutaura Tonga. Pati baba ava mushona kasara. Sikanzi azvitaura munhu uyu atesi kuzvinzwa. Vanhu vaungana ka azvisina chivanzi. Asava ndiki. Vanhu vachibva ungana ndobva kwashedzwa umwe munhu anozikanwa munzvimbo umu achibva takakutaura kuti tiri kukumbira kuti mutaure nemwana uyu. Munhu zvaari kutaura. Ari kutaura mwana uyu achiti izvo. Ndini Nengi zita nesinema. Zita iri kana mari kanganwa munogona kutarisa mabhuku asekretari wenyika dzimuri sapo. Hey, zita iri rimo. Pano pandigere panapa pamba pangu. Makwanisa kupinda mumba mangu sei. Ari kunongedzera Sabhuku achiti iwe but ari mwana waSabhuku. Abudirwa nemuridzi wepamba. Panapa uri kutsvake. Zvikanzi ndinoda kuudza nyaya dzako dzese. Une misha yevanhu vakauraya munomu. Ndiwe wakauraya Nengi. Unoramba here. Kana waramba ndikuti chimwe chiratidzo chona wakatarisa chinoratidza kuti ndiwe waramba kuti ndiwe wakauraya. Ndobva pataura nokona kuita 3. Vanhu 3 vaMukoma KB Sabhuku mastendi yose chokwadi akatora. Umwe mukadzi wacho atova mukadzi wake wemunhu akafa. Zvikanzi izvo zvendisati ndaenda inini ndiri kukumbira kuti ubuditse zvinhu zvako zvese zvawakaisa mumba mangu. Visa. Acho andingakumhanyire. Ndiri kupa mazuva 3 ekuti uite sei? Ubvise zvinhu zvako. Pasina nguva mwana uyu Pengeni mwana akanaka. Mwana kutobvunza vanhu kondo panapa chichaitika ndobva vanyarara. Sabhuku ana kubuda pa 3 days Sabhuku ana kubuda ndidika. Sabhuku asina kubuda kudaro mubedroom manga muchigara Sabhuku akuna kuzorira ngoma ndokubva matsva property yese asiye china mumba chete basi best zvese apana chakatsva. Property ya Sabhuku chete ndiyo yakatsva. Andidika Imba haina kuti. So nezuro Mukoma KB nezuro ndobva kabuda Sabhuku achienda kumba kwake. Aenda kumba kwake vagari vemuvillage achibva vaungana vakati zvinonyadzisa izvo. Mambo vari kuzviziva ino zviri kuitika kunoku. Ndobva kuti kuna sekretari nevamwe tiri kukumbira kuti vakumbira nekuru maSabhuku tizivisirewo ishe venzvimbo iroyi kuti ndo zviri kuitika kunoku. maSabhuku mamwe achibva ramba. So vanhu vari kubvunza zviri kuti maSabhuku mamwe ari kuramba kuti tiendese nyaya yeumwe wavo kwashe nekuti ndo zviri kuitika. Hatina kuti Sabhuku ane mhosva. Tanguti ishe vaziva kuti mzvimbo mando zviri kuita sei? Zviri kuitika. So nyaya yasati yasvika kwashe. Nyaya yekusvika kwashe yasvika kwashe. Zvemakumwa asi haina kusvika nemutumwa ari kuti tauya kuzokupai nyaya iyi ndo zviri kuitika kuna Sabhuku wenyu. Saka Sabhuku tinotamira kunzwa kuti Sabhuku akabva vanzi izvo. Kugara kwamaita panapa ndakandasiya. Tiri kuda mombe dzinokona kuita 14. Jamuchaudza pano kubhadhara kumhuri yangu. Makavabvisa makavakanganisira zvakawanda minda yavo. Ndiri kutoona kuti mumunda mangu une zvawakatocherera pano pastendi une zvawakatocherera zvaunocherera mastendi ako uchibva panapa izvezvi kana ndaenda ndokumbira ubvisa zvinhu zvako pano ubvisa zvinhu zvako mumunda kwangu. Munda wangu unoshandiswa nevana vangu. Usaudza vana vangu kuti chiuyai ndichaudza vana vangu vega kuti chiendai. Asi pari kudiwa mombe 14. Sabhuku pachavo Mukoma KB kana ndisingakanganisa nemaziro andinoita vane mpote dzinokona kuita 4 nehuku pamba pana kana mombe. Mombe 14 zinobva kupi? Chandinoziva baba Isabel ndechekuti kana uri Sabhuku handiti kana uri Sabhuku zuva rega rega hamene kuti vanoshanda sei asi mashandiro atinoita isusu panapa ini ndiri executive producer ndinotaura na chief producer wangu. Chief producer otaura kana manager. Manager otaura na director otaura na CEO zuva rega rega kuti izvi ndo zvakaswera zvichiitika handitika. Sabhuku havataurewo here nani nashe kana ishe vachizosimudza kuenda kunani kumusoro kumberi kusvika kuna minister kuna president kundo zvakaitika kuchikuti apa akarohwa nechamuhwiri nechapupuri ndiSabhuku
so atisi kuziva kuti Sabhuku akazvitengere kaundane vamwe vake sezvo vanhu vakumbira kuti isvike kuna Ishe kumusorogwa ndopatichaona kuti Ishe havasi kuzivawo here zvinizvi ko vanhu vadi kumbomira since mushakabvu achishanda ega ari kushanda ega Sabhuku vakapisirwa property Sabhuku vakanzi ngavabhadhare mombe 14 vakapiwa here deadline yemombe atina kunzwa deadline okay chavakapiwa deadline chokunzi izvo zvibuda vachibva vanzi all right atika kumanyisi ndikupa 3 days pasina kubuda ndo pakazi kutswai hembe pacha property ndo pavakabuda vega vachibva vadzokera vakaenda vachifamba vega Sabhuku dau vasina chavakatakura good saka vanhu ngavasamanye mufi ari kushanda basa rake ega Sabhuku kana vapinzwa patight vachaita sei vachaona zvokuita kana vachazosimuka vachienda kunoripota kunani kuna Ishe vanozoripota ameno rega tinzwe vedare kuti vanoti kudini ndimi varidzi vechimuti 0713938538 0713938538 okay handirore muharare futi roranai vematongo veduwe chekuepweli baba patika au ndiwo anonzi ma-thousands chaiwo ndinonzi Ledson Komozana ari kutibata ari kopiko ari kushedzera kakuti ari pa retreat waterfalls hanzi muharare handirore futi vematongo please roranai pachenyu icho cheku Epworth ndiwo anonzi ma-thousands Ledson Komozana retreat park waterfalls ndimutsirewoka hanzi murume ngasungise vese mukadzi wake mbuya Harare sisi Harare sekuru Harare vekuchechi avo nababa Harare vese ngavasungise na Ledson Komozana ku retreat ikoko ku waterfalls regai kati vekunyeperwa ku hanzi kurorerwa na mbuya okay iyo yemukadzi akanyeperwa kurerwa na mbuya ndiyo inonzi fraud so itori mhosva mapurisa ngavaite basa ndinonzi young uncle ja nechaziva